Imbo dzapa next door to kuita noise. Ende moto anovaridzi kuti vaneridzi imbo dzapa. Waswana ndiri busy panapa. Ndotombosiya zvanduka panapa kuenda mutara nevanhu endakayo. Indogona nonyaridza imbo iyo uripo. Saka tozonzi uri baba pakai manje. Newe, uchadzonyeredza imbo vanhu vatotouza imbo dzacho pamasika kwezvinozi yachiyanyanya. Newe wachadzonyeredza imbo here kana kuti imbo dzachidzidziswa pamaspika zvoramba wakanyarara kudaro? Aiwa. Ndatozonyatsonotora imbo dzacho ndikauya nadzo pano ndati kuti unyatsoti wanyatsonzwa kubohwa kwazvinoita. Baba wangu shumba wewe.